zviri kufamba zvakanaka. Tiri kuRufaro Stadium. Vanhu vai maashers vaya mandirasisa vari kuona zviri kuitika kuVIP tent mandirasisa, nekuti amene kuti mvura iyaiya maisa kubva hatisi kuiona kuVIP tent mvura yenyu, handisi kuziva kuti mazoiisa papi. Maashers vari kuVIP tent vari kutarisa zviri kuitika kuVIP tent. Tati tiri kuRufaro Stadium, takaona vamwe vaiti kana voda kupindira unongotsvaga chinoita kuti apindire. Mumwe aibva angoita kunge wafenda, saka ndotarisira kuti kunongo hakuna uchafenda, uzi akafenda makutomubatsira kakuti akasike aone aende kuchipatara kana kuti kupi. Kana azopedza ungoti ndiregei mani. Saka musafenda, ndakuzviziva itrikisi yakanaka yekuda kukasika kuona. Tese tichaona, hakuna unobva pana asina kuona. Ndosaka tadhiraivha kubva kwese kwese kwatabva kuti muone. Good. Ndomimba vari kupinda ava